ma sperate tinotenda mwari kuatipa zvimwe mukana kuti tipfuure mberi neshoko ravo shoko ramwari rinongova nedonzvo rimwe chete rarakawira panyika donzvo rine shoko ramwari rekuya panyika nderekuponesa vanhu pazvivi zvavo ameni ameni kunyange zvakadaro shoko ramwari rimwe chete iroro rinotiudzazve kuti kune vanhu vazhinji vachaparadzwa panguva yekuguma kwenyika ameni ameni vanoparadzwa sei iye Jesu Kristu akauya panyika kuzofira vanhu vose haleluya vanoparadzwa sei iye Jesu akarovirwa pamuchinjikwa kuti aponese vatadzi vose ndopane nyaya inoda kuti vatendi kana kuti vanhu vanogara panyika vanzwisise haleluya ameni ndiye Jesu Kristu akamboti atoroverwa pamuchinjikwa ndokuvigwa ndokumuka ndobva azoudza vakomana kuti chiendai munoparidza evhangeri kuzvisikwa zvose kuti ani naani anotenda akabhabhatidzwa agoponeswa ameni amen ko pamakaroverwa pamuchinjikwa mukadurura ropa vanhu havana kuponeswa here kosei vanhu vaakufanira kuparidzirwa kuti vatende vabhabhatidzwe kuti vagoponeswa ko pamuchinjikwa pakaitwei hapana kuponeswa vanhu here haleluya amen ya zvoda kunzwikwa zvinhu izvi Jesu afa zveshuwa atomuka azviratidza apedza aenda kudenga amen amen bati potaurwa kunzi vanhu vari kuenda kunoparadza chinoparadzisa vanhu chii zvivi ko zvivi hazvina kuregerwa pakauvhareri zvakaregererwa ko sei vanhu vachiparara izvo zvivi zvakaregererwa amen amen ya saka tinoreva kuti basa iri rekuparidza shoko ramwari ibasa rakaoma zvikuru rinofanira kutochenjererwa nemunhu mumwe nemumwe anoriita kuti atogona kuudza vanhu zvinhu zvinovaponesa kudai haleluya amen Jesu Kristu achitotaura iye nyakufa wacho anotombotaura achiti pindai nesuo rakamanikana nokuti suo rakafara nenzira yakapamhama inoenda kunoparadzwa uye vanopinda naro vazhinji Matthew chapter 7 verse number 13 ndo mashoko akataurwa nasha nzira mbiri pindai nesuo rakamanikana nekuti suo rakafara nzira yakapamhama inoenda kukuparadzwa vanopinda naro vazhinji kureva kuti aya mashoko aya ari kunopedzisira nemashoko anoti vanhu vachaparadzwa vazhinji vanoparadzwa vari vazhinji sei iye Jesu akafira vanhu vose panyika pana saka zvaakureva kuti kana tichiparidza kuti Jesu akafira vanhu vose tofanira kunyatsonzvera maparidziro edu kuti ndiwe zviri ichokwadi here kuti Jesu akafira vanhu vese vari panyika pano mamwe mashoko akanyorwa naPauro kuna Romans chapter 9 anoti hakuna munhu anoramba kuda kwamwari prakuti kana mwari akauya panyika kuti ndauya kuzofira vanhu vese kuti vaponeswe vagare nhaka yeupenyu husingaperi hakuna munhu anoramba izvozvo
Yes. Kusei vashinji wari kuenda kuenda. Saka zvinoreva vakuti evangeri yatinotaura ya Jesu akafira vanhu vese, Mwari anoda vanhu vese. Haisi yechokwadi here? Haisi yechokwadi. Yes. Zakariya chapter 13 verse number 8. Inzwa muprofita. Uyo aiprofita nemweya wamwari. Yes. Mweya waKristu. Mweya waKristu wakanga uri mukati make. Mavo. Yes. NdiZakariya. Yes. Verse number 8. Akaudzwa kuti ina Kristu. In the whole land. In the whole land. Irikunzi land is this world. Yes. In the whole land. Declares the Lord. Ndiwo zvakataurwa naMwari. It was a declaration. Yes. Two thirds will be struck down and perish. Two thirds of the population of the whole world. Yes. Will be struck down and perish. Yes. Yet one third will be left in it. Yet one third will be left in that land. Not yes. One third will be saved. Yes. Verse number 9. This third. This one third. I will bring into the fire. God will bring this one third into the fire. I will refine them like silver. But the fire is not for destruction. Yes. It's for refinement. And test them like gold. So I'll put a fire at destruction. Yes. With a fire refinement. Yes. They will call on my name. They will call upon the name of the Lord. And I will answer them. And they will be answered by God. I will say. One third. They are my people. This one third are the people of God. And they will say. And they will say. This is our God. And that this is our God. Yes. So one third of the population of this world. Yes. Is they are the people of God. Yes. And the two thirds. Yes. Are not the people of God. Yes. So the two thirds will be struck down and perish in hell. Yes. While this one third will be purified by fire. Yes. And inherit the inheritance of eternal life. Yes. Saka Mwari tikati ndiwe vanhu vese vari panyika pana. Aiwa. Tinogona kufadza vanhu matauriro iwayo. Yes. Asi hatifadze Mwari. Yes. Because this one third will replace the one third which came from heaven. Tikadaro tikati Mwari ndiwe vanhu vese vari panyika pana. Yes. Hatifadze Mwari tofadza vanhu. Yeah. Ende totoomberewa navanhu. Yes. Ende ndikatoparidza ndichidaro kuti Mwari anoda vanhu vese, ndiwe vanhu vese, Mwari ndiwe vanhu vese, Jesu akafira vanhu vese. Ndinokokwa kumasangano akasiyana siyana kuti uya mutiparidzire kuteta zvekuteta shedhiwe kuti ok svondoona ndiri kwanhingi svondoona ndiri kunda kwanhingiso vachiti uyai mutiparidzire nokuti ndataura mashoko ekuti Jesu akafira vanhu vese pamuchinjwa saka vanhu vese vanoponeswa vanogara nhaka ndee ndaparidza evhangeri yekunyepa. Amen. Hanzi two thirds dzichaparadzwa, one third ndeichaponeswa. Ndomashoko hanzina Jesu vazhinji vanopinda naso rakapamhama asinoenda kunoparara. Vazhinji zvakadii itupeti. Vashoma vanopinda neso rakamanikana asi sivero ndoenda kuupenyu. Vashoma zvakadii iwanteti. Yes. Haleluya. Amen. Sei Mwari ati anoda wanteti panyika. Yes. Nokuti oponendi yake Satani akatora wanteti Young Cross kudenga. Ndobva auya nadzo panyika. Amen. Hallelujah. Saka zvazvanga zvakaita Satani asataita chinhu ichi. Zvaiti kudenga kwaive ne 3 thirds. Panyika paive ne 3 thirds. One whole number, one whole number. Saka Satani paatora chetatu chengirozi kudenga. Achikandwa panyika. Panyika pane 4 over 3. Pane improper fraction. Kana kuti 1 and a quarter. Yeah. 1 and a third. Hallelujah. Yes. Kudenga kwasara half. 1 over 2. Saka kurudiwa one third kudenga oti plus one plus two thirds. Yes. Amen. Amen. Yomba yaita one whole number 3 over 3. One third yakwaya na Satan ne two thirds zisingatendi kuna Mwari panyika yaita 3 over 3 voenda kukena. Yes. Saka kunoponeswa vakainzana nevanoparadza. Yes. Achitasika mbudzi namakwai aitoparidza fani. Ehe. Mwari paakasika mbudzi nehwai. Yes. Akatoparidza. Yes. Ndobva apa mbudzi simba rekubereka kudarika hwai. Yes. Ende dzinowanda kudarika hwai. Yeah. Haleluya. Amen. Hwai dzomba dzanzi mubhuku yaMateo chapter 25. Yes. Hwai ndo wakarurama. Yeah. Saka ukatarisa kumusha kwenyu muraini menjayo. Yeah.
imbota sakote ndiana ane wai mura ni meni. Yes. Nako na ushaya. Yeah. Amen. Amen. Bato wane mbuti wangani. Pamba penyu pane mbuti ngani. Kwa wai mnengani. Amuna. Zinorelei imarite kuti wano wano paradwa waka wanda kudarika wano poneswa. Yes. Mbuti zaka wanda kudarika makwai. Yeah. Saka saka ni nama 12 chapter 25 verse 41 achati kumbuti barukuru boswe indi aibai kwa ndiri mende kumoto waka kati kwa tiya presi na watu mwaku. Yes. Hallelujah. Ameni. Saka nyaya kuti jesa kafira wano wose panyika munei pari za mchidaru asa andiswa na kuti kana jesa era afira wano wose akuna anora mba kudako mati. Saka akuna muna enda ukena because going to hell is not your choice. Yes. Hallelujah. Amen. Going to hell is not one's choice. Yes. And going to heaven is not one's choice. Yes. It's the choice of God himself. Yes. If God makes a choice. Yes. Who can dispute that choice? Yes. Romans chapter 8 verse number 24. Huh? Hallelujah. Yes. Ya saka pata kutapata kugadziswa vhangera. Yeah. Paparidzirwa vanhu chokwadi kunyange chikavarwadza. Yes. Asi paparidzirwa chii? Chokwadi. Chokwadi. Yes. Nokuti iwe munondo shoko ramwari. Hallelujah. Amen. Verse 28. 28. Verse 28. And we know that in all things. We know that in all things. God works for the good of those who love him. God works for the good for those who love him. We have been called. Those who have been called. According to his purpose. According to God's purpose. Yes. Verse 29. For all yes. God for you. For all God for you. Yes. He also predestined. He also predestined. Yes. To be conformed to the likeness of his son. To be conformed to the likeness of his son. That he might be the firstborn. That he might be the firstborn. Among many brothers. Among many brothers. Yes. Those who put our shoulders. Yes. Saka mwari ane wanu waka to ziwa kare. Those he for you. Yes. Ndo vato wasaru za kudara uti awa. Yes. Ndo vandicha poneza. Yes. Waka zikanu wa denga neza sarasasikwa. Sarasasikwa. Saka jesu pa haku ya msuru wa pamchitu wa aruku inga yawa. Yes. Asku inga yesa waripanyi waba. Yes. Aruku inga awa. Yes. Ndo saka mchona kuti jesu hafa wa mchitu wa vano opari zirgo wa rafa uteni. Ya. Bati shokorino ja kuna anora mba kuda kumari. Yes. Kuna kwa mwani kwa kuti kwa mwani kwa mwani wa shoko kwa tende kuna jesu. Yes. Maponesko. Yeah. Wala ni upenye usina peri. Yes. Bati shokoro peri tuwa ni uropa utende. Yes. Ene uropa utende utende ugena. Yeah. Saka is it the choice of a man? No. There is no free will. Hallelujah. There is amen. No free will. Saka nya echae chae echae kwadi chae chae. Yes. Ndiye kuti jesu pa akare wapa mchiju kapaya. Aifira wanu wake wakanga wakasabza kudari. Yeah. Ndiyo wakawa ya kusoponesa basu yisa wako. Ndiyo saka Matthew chapter 1 verse 21. Yes. Ilo tikanaashu hara mwana mkoma na mkazu mtu mizesa kuti jesu. Yes. Mokuti ndia achoponesa wanu wake. Yes. Pasu yisa wako. Yes. Ane wanu wake. Yes. Muna John chapter 8 ano kwa uza wa juda kuti imi muri wa baba wenyu diabros. Yes. Kuna uza uza kuti muri wa satan. Muri wa satan. Indi ne wangu. Yes. Saka satan ane wake mwarane wake. Yes. Saka mwari anakuwa kuzoponesa wanu wa satani ba. Akawa kuzoponesa wanu wake. Yes. Bosa kari kuti makwai angu ndina aziva. Waziva. Iwo ano nzwa hivu angu kana anzu ano ntela. Antela. Buzi atinzu wenda azitele. Azitele. Ha? Ya. Hallelujah. Amen. Saka mbuzi yaka volo ndia yaka ndisike indiri mbuzi. Ha ha. Kwa yaka volo ndia yaka ndisike indiri wai. Ha ha. It was done according to God's purpose. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Saka vhangeri yatinoparidza hedu yakuti vamwari ndovanhu vese mai handisi tiri kudaro. Zvino shoko rinobvunza kuti ndiani akaziva mind yamwari kuti amudzidzise kuti vanhu ndevenyu vese. Ndiani akadzidzisa mwari kuti vanhu ndevenyu vese ndevenyu vesana. Amen. Amen. Angounganidza vanhu vakapa ndevenyu. Hallelujah. Amen. Isaiah 2 chapter 2.
Second Timothy chapter 2. Ndoda kuti upfuure naye paverse ya 15. Number 15. Yes. Shingairira kuti uzviratidze pamberi paMwari. Timothy shingaira kuti uzviratidze pamberi paMwari. Uri munhu wakatendeka. Uri munhu wakatendeka. Mubati usingafaniri hari kunyadziswa. Mubati asingafaniri hake kunyadziswa. Unonatsa kururamisa shoko. Anonatsa kururamisa shoko rezvokwadi. Roda kururamiswa. Bati kana rakururamiswa harifadzi vanhu. Nokuti vanhu havana kururama. Saka vafanzwa nezvinhu zvakarurama. Haleluya. Yes. Zvenga kutaura kusina hanya naMwari. Zvenga kunga kutaura kusina hanya naMwari. Kuri pamwe kuparidza kusina hanya naMwari. Yes. Munhu aitotengerwa mvura yekunwira nwira achiparidza kusina hanya naMwari. Haleluya. Munhu kutotengerwa imba kunzi muparidzi asi achitaura asina hanya naMwari. Iwe Timothy njenga kutaura ikoko. Haleluya. Yes. Nekuti vacharamba vachingonyanya. Vanoparidza ivavo vanoparidza vasina hanya naMwari avo vacharamba vachitowedzera pakusanamata Mwari. Pakusanamata Mwari bhati vachikirema kuti tinoparidza tiri kunamata Mwari. Vachitowedzera pakusanamata Mwari. Neshoko ravo richanyenga. Vhangeri ravo richaita kuspreada sekenza. Pabhodhi yemunhu rinopararira vhangeri rekuti Mwari ndovanhu vese. God is love. Mwari ndovanhu vese. Vanhu voti amendi ya ndemushumiri vacho. Rinonge rinopararira sekenza vhangeri revanhu ivavo. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Pakati pavo kuna himeniona fureti. Vakataurwa nevazita mazano abudi mazitaka. Tikataura kuti magayana makandiwa kuti magayana na nindi munoti hapana kuparidza kwakadaro. Kuparidza kuti kwa mafundisi apari kunzi kuna himeniyo na fureto vafundisa. Yes. Vaiva vaparidzi ava veshoko ramwari asi vaiparidza zvavo zvavanofumana musoro. Haleluya. Amen. Kuna himeniyo na fureto ivo vakarashika kwazvo. Varima vakarashika pazvakuti pahana kuchitaura kuti vakarashika. Imabudi kuti taura kuti vakarashika kai. Tikataura kuti vamwe zvavakarashika vanoona munhu akutobva achienda kure. Saangataura kuti vamwe zvavakarashika nemakore ese aine sangano makuru avaite. Vakanzwa kuti anorashika anenge ane vanhu vari here. Haleluya. Amen. Ameni. Ameni. Himeniyo na fureto vakarashika pazvokwadi. Vachiti kumuka kwavo vhangeri yavo vatopfuura. Kumuka kwavo vanzi vatopfuura kuva vatauri kuti kufa kwako ndoguma kwenyika. Usanyeberwa kuti nyika inoguma. Haleluya. Amen. Ameni. Ameni. Ndo vhangeri yavo. Bhizinesi rako. Usaramba uinaro hazviperi. Vhangeri yavo iyi. Vana himeniyo na fureto. Haleluya. Amen. Pane rumwe rwara vanototi kuna Alexander naEmojin. Yes. Vanoparidzawo futi maparidzire iwaya. Akataura mazita. Amen. Amen. Izvozvo kunyange vakaparidza vachidaro vachikanganisa kutenda kwavamwe. Vanotokanganisa kutenda kwavamwe bhati vari mapreachers. Kunyange zvakadaro. Kunyange zvakadaro varume vakataura vhangeri yavo iyoyi. Nheyo dzakasimba. Foundation yakasimba yaMwari inomira. Dzine chisimbiso inye chisimbiso ichi. Ishe unoziva vanhu vake. Sakuti Mwari anoziva vanhu vake. Saka Mwari haasi wokunzwira vanhu vose kuti vanhu venyu Mwari ndauya navo Jehovha. Rangariai vanhu venyu. Aha, Mwari anoziva vanhu vake. Haunzwirwe vanhu nemunhu. Haleluya. Amen. Saka it's not the duty of a pastor to present people to God and they claim that they are God's people. Yeah. That's not the duty of a pastor. Yes. Because God knows his people. Satombo munyepere zvavo kuti vatora anamusiya mwoko uya nauti vanhenya. Haleluya. Amen. Saka vamuri kuti vanhu vaMwari vose vanhu vaMwari. Mwari anoziva vanhu vake. Ndomashoko aJesu kuti makore angu ndadi. Ndomaziva. Mwari upanjwa naPauro iwaya. Yes. Haleluya. Amen. Ameni. Amen. Mwari anoziva vanhu vake. Vuvo
unorewa zitarashe. Unemumwe anorewa zitarashe. Ngave pakusarura. Ngave pakusarura ma ale mchene na kuti mwari mchene. Yes. Mwari anauka mana wana wafiru wajana. Paulo anototuko kurura makunga wana ukama wene kusarura. Yes. Kwa Kristo anda zwana sayi na beriari. Kwa temperi ya mwari inga tembe wafene zwana. Aziti. Nokuti ifutiri temperi ya mwari mpenyu. Mwari fesa akare wa achi ndisha karo mkatumao. Yes. Nekufomba mkatumao. Wacha wano wangu indisha wa mwari wao. Ani wano wako ufunga. Aso kutu wanesa wapani kapano ndenyo. Sanye pere mwari. Hallelujah. Amen. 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 Saka wakansu wa Isaiah chitu ya iti tauri yani. Kuyangu zuhishi yungu saka chuka seropa. Iminza suchene fa sema kwai. Sema kushe ma kwai. Aru profite. Hallelujah. Amen. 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 Iwe. Anorewe ya Isaiah kana chitu ya iti tauri yani. Ume tauri yani na mwari hao. Zokuye ndia otu marinda ya. Let's talk. Oti raite, iyo wakaiti, uta anu, ndaka ambu yetu huu mkuchani. Ndo utaro kuno? Hallelujah. Amen. Ivo waka na achitu ya iti tauri yani. Kutika na zuhisho nisho waka tsuka se ropa. Inicha su chene frase chani. Kana kuti se uvu. Amen. Amen. Ano rewe imari, ayi profitaka. Ano rewe. Kumanzi kuchene sikuwa kwezi yukudu. Hallelujah. Amen. Inzawezi masho kwa isha kutu remove minds Petros. Kwa chapter 2 ya mabasa. Ndo masho kwa ruta uruwa. Anga ata uruwa na isa. Verse number 36. Kwa hivu nanti kutawuri ya nana mwari. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo chamba uwa nika verse 14 chet. Verse number 14. Ya. Zvino Petro amire navane gumi nemumwe. Petro amire navane gumi nemumwe. Akadanidzira. Akadaidzira kuvaIsraeri. Akaparidza kwavari achiti. Akaparidza kwavari achiti. Varume veJudhea. Varume veJudhea. Nemi mose mugere Jerusarema. VaIsraeri. Amen. Amen. Yes. Chinhu ichi ngachizikanwe nemi. Chinhu ichi ngachizikanwe nemi. Muterere mashoko angu. Muterere mashoko angu. Nekuti awa awana kubatwa sezvamurikufunga ima. Nekuti awa awana kubatwa sezvamurikufunga ima. Zvaichiri nguva yechitanhatu yezuva. Zvaichiri 60th hour of the day. Awana kutaura. Yes. Haleluya. Amen. Ndopaudzwa kuti asi chimbeu chakataurwa namuprofita Joeri. Yes. Achina mazuva okupedzisira chadurura mweya wangu pamusoro penyama yose. Haleluya. Amen. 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 Vhesi ya 36 yoti kuti. Zvino imba yose yevaIsraeri. Imba yose yevaIsraeri ngaizive kwazvo. Kuti uyu Jesu. Kuti uyu Jesu akarayira pamuchinjikwa. Mwari wakamuita. Mwari wakamuita Ishe naKristu. Ari kutaura pandi Peter azere nemweya mutsvene. Saka ari kutaura pandi Kristu. Akutaurirana nevanhu. Amen. Yaikutaurirani. Yes. Akutaurirana nevanhu. Yes. Haleluya. Amen. Ndobva vaita sei. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakati vanzwa Mwari ataura kwavari vakabaiwa pamwoyo ndobva rakataurwa naMwari ravabaya pamwoyo nekuti izvanga iri munondo. Yes. Unobaya kusvika panoparadzana mumwoyo nemweya. Ndobva vabayiwa pamwoyo vakati kuna Petro vakutaurirana naMwari ndobva vabvunza kuna Mwari. Varume hama, varume hama, tichaitei? Taita sei? Petro akati kwavari, Petro akati kwavari, tendeukai, tendeukai, mumwe nemumwe wenyu, mumwe nemumwe wenyu, abhabhatidzwa nezita raJesu, kuti mukanganirwe zvivi, kuti zvivi zvenyu kunyange zvakatsvuka seropa zvicheneswe, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Ndokutaurirana naMwari. You believe the gospel. Yes. That is preached by a preacher. And you are baptized in the name of Jesus. For the forgiveness of your sins. Then you will receive the gift of the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Mweya mutsvene ndouri kuna Pauro uno uchava rubatso nechiratidzo chekudzikinurwa kuvanhu vaMwari chaivo. A deposit, a guarantee for the redemption of the real people of God. Real people. Hallelujah. Amen. Saka ane real people. Ndo anoita redeem with his blood. Saka paakarova pamuchinjwa airoverewa real people. Huh?
Yes. Hallelujah. Amen. Aroerwa is what Matthew chapter 28. Aroerwa pamuchinjwa atomuka. Zvokuti dai akanga zviri kuti Jesu akangofa pamuchinjwa apedza masports. Anga dai asina kutaura mashoko. Anga dai akangoti chimiri ainguva chete. Yes. I will come and collect you all. Yes. Hallelujah. Yes. That is what mashoko azvo. Matthew 28 verse number 19. Verse number 19. Therefore, go and make disciples of all nations. Endai munoparidzira zvisikwa zvose pasi pedenga. Chirikuenzwa parikunzi go and make disciples of all nations. Yes. Mashoko iwayaya akataurwa naMwari kuna Adamu naEva. Yes. There is that the same word. Yes. Amen. Amen. Kuna Adamu naEva kunoti Mwari akavaropafadza. Yes. Akatiberekai muwande musadzenyika. Yes. Pano parikunzi go and make disciples of all nations. Yes. Ari kutiberekai muwande musadzenyika. Yes. Munyika dzose ngamuwe nemadisciples angu. Yes. Ngamuwe nevana vangu vakaberekwa patsva. Yes. Saka berekai muwande musadzenyika. Yes. Ari kuudza Adam naEva. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pano apa akutaura nevadzidzi. Yes. Kuti go therefore and make disciples of all nations. Yes. Berekai muwande musadzenyika. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka mukadzi habereki kana arega. Yes. Murume habereki kana arega. Murume habereki nemurume. Yes. Mukadzi habereki nemukadzi. Yes. Amen. Amen. Mumurume hamuna chizvaro chinoumbirwa mwana. Yes. Mumukadzi hamuna mbeu inoumba mwana. Yes. Mumukadzi mune chizvaro. Mumurume mune mbeu. Yes. Mukadzi ane mazai. Murume ane mbeu. Saka mazai anosvikirwa nembeu oputitswa nembeu. Haleluya. Amen. Oumba mwana muchizvaro chemukadzi. Murume hamuna izvozvo. Saka hakuna murume anoita mwana nemumwe murume. Haleluya. Amen. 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 Chienda mbereke musadzinyika izvo. Make disciples of all nations. How do we make disciples of all nations? How do we do it? Hey. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Baptizing them in the name of the Father. Yes. The Son. Yes. And of the Holy Spirit. Yes. Ipapa pakasungwa zvuru nezvuru zvevanhu. Yeah. Vafundisi nemabishopu vakasungwa ivo. Yes. Haleluya. Amen. Havana kunzwa kuti mashoko aJesu akataura apa vaiva mufananidzo. Yes. Havana kuziva kuti mashoko aenda kududzirwa. Yes. Nekuti endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose. Muvabhabhatidze muzita raBaba neri Mwanakomana neri Mweya Mutsvene. Yes. Havana kuziva kuti muzita raBaba neri Mwanakomana neri Mweya Mutsvene zvoda kududzirwa. Yes. Haleluya. Amen. Pakanzi muzita. Hapana kunzi mazita. Zita, ya. Zita racho iwani. Yes. Zita iroro ukaona baba ndozita rao. Yes. Ukaona mwana ndo starai. Yes. Ukaona mwana mtsene ndo starai. Yes. Ndo starai kudiwa. Yes. Vato vanhu vakangotorwa vakanonzi mustara baba neri mwana komana neri mwana mtsene vosika. Ya. Kuti vabhabhatidzwa. A a a a. Parikudiwa zita. Padiwa zita. Haleluya. Amen. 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 All right. Hanzi babhatidzwa imuzita. Yes. Verse number 20. Ya. Yeah. And teaching them. Is right. Kana mava babhatidza muzita. Yes. Muzovadzidzisa. Yes. Kudi. To obey everything. To obey everything. I have commanded you. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Saka akati teach them to obey everything I have commanded. Pangoshaswa wedzere kuti command yet. Yes. Kuna kuti ari kuti ndakakupai murayiro. Yes. Commandment. Saka teach them the commandment I commanded you. Yes. I gave you. Yes. Saka murayiro wakavapa ndoti chii? Love one another. Akati I give you a new commandment. Yes. Love one another. Saka teach them that commandment. Yes. Ezvanzo. Vano teach us sei? Ezvanzo. And surely I am with you always to the very end of the age. Saka varume ava vatiche izvi vari ega. Yes. Nokuti iye anenge ainavo kusvika paguma kwenyu. Yeah. Saka ndiye anoticha ari mwakomana. Yes. Haleluya. Amen. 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 Saka mashoko aIsaya chapter 54
verse number 13 aitika ekuti vana vako vese iwe Israel yes vachadzidziswa namwari yes ndomashoko anotaurwa naJesu pana John chapter 6 verse 45 yes achiti muvaprofita menyu makanyorwa kunzi yes vana vako vese vachadzidziswa namwari saka Jesu akuudza vakomana vaIsraeri yes kuti mwari ainzi achadzidzisa ndini ndikutokudzidzisa here yes haleluya amen saka zvinoreva kuti kana Pauro amiya akudzidzisa anodzidzisa ndiKristu ari muna Pauro John anotaura pana 1 John chapter 2 verse number 27 yes anoti kuzodzwa kwamakagamuchira kubva kwaari ndiko kuno kudzidzisai saka hamufanira kuti mudzidziswe nemunhu asi kuzodzwa kwake sezvo kuno kudzidzisai uye kuri kwazvo kwari dzisati dzinhema garai mari yes haleluya yes ameni ameni saka munari kana akuda kuponesa vanhu vake yes anovaparidzira vhangeri rake iye vanhu votenda iye vobhabhatidzwa muzita rake ovaregerera zvivi zvavo ozovadzidzisa kuchengeta zvose zvaanoda yes haleluya amen asi kana achiita zvese izvi ane midziyo yaakasanangura yes unonzwa Pauro achinzi enda kwaari Ananiasi nokuti Pauro mudziyo wakasanangurwa neni kuti aende nezita rangu kuvahedheni nokuvaisraeri vose nekumadzimambo ndini ndakamusarudza kuti aende nezita rangu saka Pauro kana akuenda haaendi nezita rake because an apostle haaendi nezita rake because is a prophet haaendi nezita rake because is a teacher no anoenda nezita rajesu kristu saka kana Pauro akuparidza haazviparidze iye kuti ndakazodai ndikazodai ndakazomuona ndikazodai ndobva ndazonzai ndobva ndazvombako aiwa anoparidza kristu saka navanhu vakutenda vanotenda kuna kristu yes haleluya ndosaka arikutaura mashoko ekuti tinozviita kuti kutenda kwenyu kurege kuva kuvanhu asi kuve kuna mwari yes kutenda kwenyu hakufanira kuva muuchenjeri hwevanhu asi ngakuve kunani isu tisitoparidza but kana ima kutenda mukutenda kuna kristu yes hamutende isusu because hatisiparidze isu asi toparidza kristu haleluya amen saka ukaona any minister anouya panyika kana kuti akambouya panyika achisiparidza iye zvokuti vanhu nhasi vaakaparidzira kana vakuparidza vanenge vaiparidza iye that's wrong yes tinavo vana Montana vana Mary Campbell haleluya vana Charles Farm ya vanoparidza vane vanhu nekuti paakaparidza aiparidza aizviparidza iye saka vanhu vakatenda iye saka navakuenda even after his death vanoparidza iye yes yeti aifanira kuparidza kristu ya kuti even yakuda akafa vanhu vasari vatenda kuna kristu haleluya amen saka muprofita navada akatumwa namwari aazviparidze iye zvokuti ndo vanosara vakamutenda vasari vachiparidza kuti ningi ndiye wenyu aiwa kristu ndiye wenguva inei yes chinonzi nguva inei new testament yes saka muprofita wenew testament ndijesu ndijesu yes hakuna umwe hakuna muprofita hakuna ndiye anolidha vanhu kuenda kunogara nhaka iyeye ukasateera kristu haugari nhaka yes hauna kunzwa Mozisi achitaura kuti mwari unoti ndichakumutsirai muprofita pakati pehama dzenyu nevaisraeri hama dzavo ndedzipi aimutsomba majudha muprofita wacho ani nani asina teerera muprofita iyeye achaparadzwa kwazvo pakati pevanhu haleluya amen saka ndinei muri kusvika paguma kwei kwenyika saka ndiye anoita make disciples of all nations kuna kuti ndiye anoparidza vhangeri ndiye anotendeusa vanhu vacho haleluya hauna nzwa mashoko ajesu ekuti hakuna anouya kuna baba asine kwandiri pamwe ndobva ati hakuna anouya kwandiri kana baba vakandituma vasingamukweri yes kuda kuti mutumiye kuna jesu unokwewa nababa zvino kukweva kudhonza chinhu kubva uko kusvika uchiyasvika paurwana saka ukakwewa kwauya kuna jesu wakwewa nababa yes saka ndiye anokukweva uya kwaariye yes saka hakuna munhu anotenda nekuti ndoda kutenda unotenda nekuti wakakwewa yes haleluya amen ndo saka muchinzwa Pauro achiti mwari ngaatendwe haleluya haleluya imbozwa chapter 3 chapter 1 verse 3
Ephesians. Vaefeso inzwa zvakanaka. Mwari vanhu vari kuparidzirwa panyika panapa vanotendeuka. Asi haasurprisedwe navo. Zvokutoti Adhamu atenda, Mwari ototi aah! Uri boya atenda. Aiwa Mwari adaro. Hallelujah. Amen. Yes. Ephesians chapter 1 verse number 3. Hanzina Paulo. Ngavongwe Mwari na baba washe yedu Jesu Kristu. Ngavongwe Mwari na baba washe yedu Jesu Kristu. Wakatiropafadza. Akatiropafadza. Wakuropafadza kose kumweya. Wakuropafadza kose kumweya. Kudenga muna Kristu. Wakaropafadza kudenga muna Kristu. Sezva akatisanangura maari. Sezva akatisarudza as he chose us in him. Nyika isati yavambwa. Before the creation of the world. Kuti tive vatsvene. Sakaona zvakaita Mwari. Asati aseka denga nenyika. Akatanga achusa vanhu vake. Vanhu vacho vaigara pai vaive maari. Saka pavakanga vari maari ndopaakavasarudza kuti uyu ndomuda wayandi. Hallelujah. Amen. Bese kwaona kuti akuvaisa panyika. Amen. Amen. Kaini unorashika. Abheri otoira Mwari. Kaini haana kudiwa naMwari. Abheri akasarudza. Hallelujah. Amen. Isau anombovimbiswa nababa kunze ndokuropafadza ndokupa nhaka. Baba havana kuziva kuti Isau asiye mutyo nhaka. According to God. Hallelujah. Amen. Kunyangwa yamvima achimvira baba nyama, but baba vanakuza kuti Isa hasi muti wena. Zvokuti pavakanga vaziva kuti ndakuenda, vakatoti Isa mwana wangu ndaona kutsagira nyama. Yes. Uye undipeke kupesera ndikuropafadza. Kuda kuropafadza Isa ndiye muridzi wenhaka. Nai baba Isaac. Isa muda kumuropafadza ndiye muridzi wenhaka. Hallelujah. Amen. Hamuna kunzwa here mugwaro wakanga vataura kuti Jacob ndakamuda asisa unakamwenga. Akataura mashoko ayo ndiani? Ndimwari. Saka ada kuropafadza pandiana. Ndimwari. Saka kana Mwari asi ari ada kuropafadza, anoropafadza Isa wewe. Iye akataura ndakamwenga. Hallelujah. Amen. Asiite kuti Isa aropafadza. Pangatetwa chinenge chikiribidi kuti Jacob aropafadza. Nokuti ndiye akatiwa naMwari. Saka zvakaitwa namai zvi hachisikiribidi. Hallelujah. Amen. Zvakaitwa naRebecca chisitso tichiya. Ayo. Ndiyo zvakanga zvakataurwa naMwari kuti Jacob I loved but Esau I hated. Saka Esau when he is hated by God, he cannot be blessed by God. He cannot be a partaker of the blessing of God. Yeah. Hallelujah. Amen. Ndiyo saka makaona kuti nyaya kuropafadza vasati yambokwana. Esau akambobva kusango ane nzara. Haisi nzara yekungoti ndanzwa nzara. Yana nzara yekuzviswa naMwari. Kuti inzwa nzara uende kuna Jacob ndiani nyemba. Hallelujah. Amen. Ndoda kuti utengesere mfana uyu dangwe nekuti ndo dangwe according to me. This is my first born. Iwa hausi. Saka ndo unomutengesera udangwe. Hallelujah. Amen. Ndoba Mwari vaziva kuti Satani nyaya dzake ndedze kudii? Ndedze kudya. Akatenda unopiwa zvokudya. Utengese udangwe. Satani nyaya yake ndiye uri. Kana achirasisa vanhu panyika panapa anorasa nyaya yedu. Yedumbu. Yeyumbu. Yeah. Hallelujah. Amen. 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 Kana muchida kurasika tendenzi yenyu yedze kudya. Yeah. Amen. Amen. Vaidya nekunwa. Pamazuva anowa vanhu vaidya nekunwa. Yeah. Vachiwana nekuwanikwa vachichatwa. Vachidya. Kusikira no apinda mare kavasingazive. Unoziva vanhu kana vava pakudya, havazi kuti kunze kuri kuitike. Yeah. Vanenge vachifara. Vachifara kudai vachinwa kudai. Havamboziziva kuti kunze kuri kuitike. Yes. Hallelujah. Amen. So, amen. Amen. Ah, iwe, tera zvakanaka. Nyaya yekudya. Amen. Amen. Jesu akauya akataura zvakanaka. Amen. Amen. Akatani nana anodya chingwa ichi. Yes. Ini ndichamutsa nezvari kupedzera. Yes. Saka achava neupenyu usingaperi. Usingaperi, yes. Chingwa chandichapa inyama yangu. Inyama yangu. Kuti uwe upenyu wenyika. Yes. Jesu akapedza. Yeah. Ah, vanauzvinzwa.
Hallelujah. Amen. Saka chinofanira kudyiwa nevanhu kuti vave neupenyu. Vafanira kudya chingwa. Yes. Nyama yake. Pati chingwa chipi? Nyama yake. Nyama yake. Yes. Nyama yake chi? Shoko. In the beginning was the word. Yes. And the word was with God. Yes. And the word was God. And the word became flesh. Ndobacha razoti anodya nyama yangu. Nyama yake. Saka the flesh of God. Yes. The flesh of Jesus is the word. Yes. Ndo chingwa chamwari chakaburuka kubva kudenga kuti munhu achidye arege kufa asave neupenyu usingaperi. Yes. Saka mukazobika henyu chimwe chingwa mukadyai. Yes. Achipe upenyu. Achipe upenyu. Achipe upenyu. Ya munoparara mapedza kudya kuenda mese ugere nokuti akatoti matumbu akazara we. Yes. Akatoti zvose zvinopinda nemu. Paura aka Jesu akatoti zvose zvinopinda muromo. Zvose. Zvese. Yeah, anaenda mudumbu. Yes. Gare gare zvorashwa kunzi zvorashwa. Saka waini inopinda nemuromo. Yes. Inoenda mudumbu. Yes. Yorashwa. Yorashwa. Chingwa chinopinda nemuromo. Yes. Chienda mudumbu. Yes. Chorashwa. Yes. Paulo ndobva atora mashoko iwayo. Ndobva ati dumbu nderezvokudya. Nezvokudya ndezvedumbu. Asi Mwari achaparadza dumbu nezvokudya zvese mugere. Saka vese vakadya zvienda mudumbu vachaparadza. Yes. Yes. Munotoparadza sekutamba? Yeah. Hallelujah. Amen. Mafundisi vachipika chingwa kudai. Ya. Votochikombwa usimudza maoko. Ah. Tinyengetera baba ropafadza imuviri wenyu. Ah. Tonzi vamwe toti Ghana for. Right. Then Flora Cresta. Help no far crotes faster. Hepa glow. Shapa divyo kapa. Vadairwa namwari. Iwe. Ah. Chimodo chamabika iyi. Ya. Amuna kunzwa mwari achiti handishumirwe nemwoko wevanhu. Yes. Jakobho akatoti muviri usina mweya wakafa. Jakobho akapedza. Yes. Iye akatoti chingwa muviri wamwari. Ah. Jakobho akanyora kuti muviri usina mweya wakadii. Wakafa. Saka chingwa chine mweya. Ah. Unonzwa Paulo achiti kune muviri mumwe chete. Yes. Nemweya mumwe chete. Yes. Uri mumuviri iwe. Yes. Muviri wacho mvati kereke. Kereke. Saka vafundisi havana kunzwa kuti Jesu paakatora chingwa akati ichi muviri wangu. Yes. I profit about his church. Yes. Yaaizotenga neropa rake kana arogwa pamuchinjikwa. Yes. Havana kuzvinzwa izvo. Yes. Paakatora kapu akati this is the new covenant in my blood. My blood. Yes. I profit the new testament yaaizotanga kana iye afa. Yes. Ndiri kuna Paulo testament ine simba kana akaiva mbafa. Yes. Saka anga asingati wanhu endai munonwa waini ba. IT three members of the new covenant. Yes. Ndosa kwanza Paulo akuti takaitwa vashumiri vesunganeita yakanzi mukombo iyi isunganeita. Yes. Isati iye zvakanyorwa asi yemweya. Yemweya. Kuda kuti sunganeita ndiye mweya. Yes. Kuda kuti kana vanhu vakudya musunganeita vanodya zvomweya. Zvomweya. Amen. Amen. Ndosa kwachinzwa aitaura pana chapter 10 achiti handiri kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ese anga ari pasi pegore. Yes. Uye kuti vose vakayambuka gungwa. Vose vakabhabhatidzwa mugore nemugungwa muna Mozisi. Yes. Vose vakadya zvokudya zvimwe zvomweya. Vakanwa zvokunwa zvimwe zvomweya. Nokuti vakanwa padombo romweya rakavatevera kubva Ijipita. Dombo iri rakanga riri Kristu. Yes. Saka paya pakanzi Mozisi wadombo ribude mvura. Yes. NdiKristu. Yes. Akarohwa akaburitsa chii? Mvura. Mvura. Hallelujah. Amen. Second time Mozisi haana kumvirawo akanzi taura nedombo. Taura nedombo. Riburitse mvura. Yes. Mozis ndobva aita zvake ndobva arova dombo. Haleluya. Ameni. Zvikanza uchasvike. Ya uchasvike. Hauna kuteerera. Yes. Ngatitaura nedombo iwo arova. Yes. Domba rohwe kaviri. Yes. Rinorohwa kamwe chete. Yes. Dombo ndiani? NdiKristu. Yes. Amen. Ameni. Haleluya. Ameni. Saka Kristu anorohwa kangani? Kamwe chete. Kamwe chete. Yes. Kuda kuti Kristu anotambudzika kamwe chete. Zvorohwa pamuchinjikwa kamwe chete. Haroverwi kairi. Saka Mozisi akamurovera kairi. Yes. 10:26. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Paulo kuti kana tichitadza nebwoni hakusina chibairo pamusoro pezvii. Yes. Asi tangomirira tichitya kuparadzwa kunopfuta semoto kuchapedza vavengi. Yes. Haleluya. Amen. Pane rumwe rugwaranti Kristu akarohwa akafa. Yes. Akavigwa akamuka haachazofisi. Yes. Haacharohwa futi. Ah. Mozisi akatadza. Yes. Nekuti akarova dombo kairi. Yes. Kuti riburite mvura. Yes. Ndo mvura yauri kuzwa kutaura naJesu pane chapter 7 verse ya 37 John. Ah. Hallelujah. Amen.
ukanzwa bhayibheri ichitaura zvinhu unyafunzwa kuti riri kuti verse ya 37 zvino nezuva rokupedzisira nezuva rekupedzisira zuva guru remutambo zuva guru remutambo ranga riri sabata iri jesu akamira akadani jesu akamira akadaidzira kuvanhu akati ani nani kana aine nyota auye kwandiri anwe unotenda kwandiri sezvazvakarehwa nerugwaro nzizi dzemvura dzemvura mhenyu dzichayerera mukati make dzichienda kunze asi zvemvura mhenyu izvi wakareva zvenyeya waizopiwa avo vaitenda kwaari saka vana pita vagamushira mweya haleluya amen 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 vasamariya ndokuparidzirwa ndokutenda kuna jesu amen amen vana pita najo ndokuburukira samariya ndokunonyengeterera vasamariya vanga vatenda nokuti vakanga vangobhabhatidzwa muzita rajesu bedzi vanga vasina kugamushira mweya haleluya nokuti vane nzizi dzemvura mhenyu vanga vasati vasvika saka pakasvika petro najohani vakavanyengeterera vakaisa maoko pamusoro pavo nzizi dzemvura mhenyu dzikaerera kubva muna pita najohni dzikaenda muvasamariya vakataura nendimi vakaprofita haleluya pauro anosvika paefeso pane chapter 19 anowana vadzidzi vakanga vakatenda vanga vari 12 vachinamata mwari nobva vasvika zvikanzi handikuona kuti muri kunamata munenge muri raiti asi makagamushira mweya mutsvene here pakutenda kwenyu amen acts chapter 19 zvikanzi hatina kutombonzwa kuti mweya mutsvene uripo saka makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwupi zvikanzi rwajohani kanzi oright ndosaka johani aibhabhatidza nerubhabhatidzo rwokutendeuka achiudza vanhu kuti vatende kuna iye aizouya shure kwake iye jesu saka rwajohani rwavasingapewa vanhu mweya mutsvene wai rwokuti tendai kuna jesu ndiye anopa mweya haleluya vakati vanzwa izvozvo vakazobhabhatidzwa muzita rashe jesu zvino pauro akataisa maoko pamusoro pavo vakagamushira mweya mutsvene izva mvura mhenyu yaerera kubva muna po mukati ichienda kune vanhu amen amen ndo paanosvika patimo kuti mukanzi wesamariya ndipo mvura zvikanzi iwe mujudha unozviziva kuti vajudha nevasamariya vadyidzani saka unondikumbira mvura sei haleluya amen purasi tsimeri rakadzika hapana chekucheresa saka wauya kuzochera nei iro tsime rakadzika pasina chekucheresa wauya kuzochera nei saka tsime raari kuti rakadzika nderi ndiraka racherwa nezvakupe iri anga atouya kuzochera aitochera mazuva ese but musi uya akuti tsime rakadzika tsime rakadzika risingachereke mvura nde haleluya zvikanzi najesu dai waiziva anotaura newe kuna kuti dai waiziva tsime ungadai waikumbira mvura mhenyu kuti ndikupe nokuti zvimwe kwazvo ndokuti anani anochera mvura mutsime raurizaura mangwana achava nenyota futi achadzoka pano asi anonwa mvura yandomupa inini haachazovi nenyota for the rest of his life imvura waive kuti kwainwa kamwe chete hauchave nenyota futi inobva mutsime remvura mhenyu tsime remvura mhenyu ndiani ndijesu ndo tsime yakadzika risiri nyore kuchera mvura kana usina kutenda haleluya ameni amen ya haona kunzwa hurukura yemukadzi wesamariya najosua pakataurwa zvinhu zvakavanzika paya zvotoda kutoti mweya mutsvene adudzire amen ma mashoko anondinakidza ndeyekuti una urume wangati zvika ndine 4 zvikanzi aiwa havasi 4 une 5 but wauina iye zvino haswa shit saka mukadzi weyanga akanganwa iwo ndine varume 5 akanyepa here kuti ndine 4 haana kunyepa ndo varume vaakanga ambogarisana navo zvachiwa angagara navarume 4 achisiya navo but akanzi une 5 but wauina iye zvino azvawo haleluya ndiani waaiwa naye jesu ndikristu saka kristu wauina iye zvinezvaasi wako waiyasini wako
nekuti makabva Jerusalem mukaenda Samaria kunona matamu waMwari saka makarohwa nomumwe murume uinini handisi wakuba saka muri mhombwe uri mhombwe iwewe nekuti une vamwe vamwari kuda kuti nomumwe murume Jehovha akambenga ati ndichaita sungano itsva nemba yajudha uye nemba yaisraeri aingafanana nesungano yandakaita madzibaba pandakavabata roko ndikavaburitsa munyika yeijipita vakaputsa sungano yangu kunyange ndakanga ndiri murume kwavari saka vaisraeri pavakabuda muijipt vari 12 vari united vanga vari mudzimai wamwari jehovha ari murume ndosaka akaita sungano navo pamount sinai imereji yakaitwa ndobva ishe apa murayiro kumukadzi wake kuti usazodai usazodai but mukadzi akazoputsa sungano yacho vasvika kukenani vagara mukenani pamazuva amambo Solomon achifa Solomon pachimuka Rehobhamu achigara pachigaro chababa vake vaisraeri vakabatana 12 tribes bati pakugara pachigaro kwaRehobhamu Rehobhamu akazotadza kurerutsira vaisraeri pakutonga kwake sekubvunzwa kwanga tipane vakuru ameni amehobha 10 tribes dzati kana zvakadaro hatingavai pasi pako takuenda naJerobhoamu mwanakomana waNebhati anga ari advisor waSolomon kuti bodyguard waSolomon ndobva 10 tribes vaenda kusamariya naJerobhoamu vasvika kusamariya Jerobhoamu ndobva vapa zvimuru zviri chimwe padhani chimwe pakigari zvikanzi ava ndovamwari vakakuburitsa munyika yeijipita chiuya nezvegumuchipa vamwari a achitya kuti vangadzokera Jerusarema akanamata mwari haleluya ameni akazodzinga imba yalevhi nekuti levhi ndovanga vari vaprofita saka vaprofita vaiziva kuti zveguma hazvisi kwekuzvimuru saka paakaona vaakuda kumubvunza kuti kuiya vava kuita ndeipi zvikanzi bvai kuno haleluya ndobva vadzinga vemba yalevhi ndobva Jerobhoamu agadza vaprofita vaakada iye nemwoyo wake shamwari dzake ndobva atimba vaprofita vamwari vafundisi vakagadzwa naJerobhoamu haleluya saka vasamariya ava ndokwaberekwa mukadzi musamariya ndosaka ari kunzi hawainaye asi murume wako wakapata amen makabva Jerusarema kwamakanga muri mudzimai wangu ndoma mapata ndoba matanga kunamata zvitori izvi kureva kuti makatanga kudananawo muvarume saka muri nzenza haleluya ameni amani ameni saka wawinaiye zvine zvaasi wani asi wako ya chiprofita amen ameni saka Jesu anorayira vanhu kuti endai munoparidza kana maparidza vanhu vatendeuka mavabhabhatidza muzita rababa neri mwanakoma neri mweya mutsvene izvozvo nhumwe zvatadza kunzikwa nevafundisi panyika pana nanhasi vanobhabhatidza vanhu muzita rababa neri mwanakoma neri mweya mutsvene amen but Jesu paakataura kuti bhabhatidzai muzita rababa neri mwanakomana neri mweya mutsvene haana kuti kuti vanhu varegerwe zvivi haana kumenshena that haana kumenshena forgiveness of sins pana Matthew chapter 28 forgiveness of sins yakumenshenwa napeter yakumenshenwa neholy spirit yakumenshenwa nakristu aburuka papentekosti akati be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins saka baptism yaitaurwa najesu yanga isina kanganiro yezvivi nekuti panga pasati paakushanda zita paishanda matitles anoti baba mwanakomana mweya mutsvene haleluya ameni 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 saka kana paakushanda zita ndopanozoregerwa vanhu zvii nezita raani rajesu kristu saka zita rajesu kristu ndo zita rababa ndo zita remwana ndo zita remweya mutsvene saka pita anotendeuka amubhabhatidzwa nezita rajesu kristu kuti muregererwe saka vanhu vakabhabhatidzwa muzita rababa neri mwanakomana neri mweya mutsvene havaregererwe unless vabhabhatidzwa in the name of Jesus Christ kana wakabhabhatidzwa muzita rababa neri mwanakomana neri mweya mutsvene hauna kuregererwa zvii kubva uchibarwa kusvika nasi kureva kuti hausati watanga kunamata mwari ndosaka uchiona kuti zvino kunetsa kukunda hauna kuregererwa hazvina kupera mauri zvirimo saka chinongokudhiraivha kuti ndaakuda mukadzi ona muvhangeri akuenda kumukadzi sandi anenge apfeka tasi kuti abata bhuku rechechi zvindo munyori ari papurogiramu akabva kuhure nezvino zvaudoko atadza kukunda chione kuti haana kuregererwa haleluya abva anenge abva pakureurura pageti achipinda musevhisi
Zombo noya noyore unafuti. Sayi matata ukunda shii amuna kule gererwa. Yes. Nukutu makapa batu wa mstara baba neri manako maneri mayamcheni. Apana kanda nivyo shii pa. Yes. So you are sinners until this day. Saka jesa kwa ya nasi mnesi. Ndosa kakati two thirds. Waruguna unapara. Airewa na waruguna mati. Hallelujah. Amen. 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 Akomporeri mashoko acho. Nekuti azvikutaura kwandiri tangoko. 3 quarters yavano vari panapa. Vakapapadzwa mustara baba neri mwana komana neri mwana mutsvene. Vamwe vachibhabhatizwa vachinyikwa kamwe anongonzi I baptize in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Vandi chuu. Mumwe ndiye anonzi I baptize in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Maitwa chinhu 1 muri 2. Holy Ghost. Holy Ghost. Hey. Tell me, Paco Zita, what is the ghost? The ghost. Then it's holy. Paco Zita, what is the ghost? What is the ghost? So how can it be a ghost holy? Be holy. How can it be holy? Holy Ghost. Holy Ghost. Sai tambo zvi simba pakuna matamwari nekuda kwaanostaura. Asi hazvina simba rokuda kuchiwa kwenyama. Yeah. Mudzimu unoera. Mudzimu unoera. Mudzimu chipoko. Hallelujah. Amen. Mudzimu. Mukaenda kutsika dzenyu munonzi mudzimu ndase kuri vakafa. Yeah. Mweya womunhu akafa. Mweya womunhu akafa. Saka unganzi mudzimu unoera kuti mudzimu unoera zvakatonaka. Yes. Nekuti kuera kutukwa. Yes. Kura kuti mweya wakatukwa. Wakatukwa, yes. Hali. Musatore chuncha. Kuera kutukwa. Yes, kutukwa ya. Kuera kutukwa. Yes. Saka kueresa. Kutukisa. Yes. Saka zvandiri kueresa vana. Yes. Icho kwa nifesh? Yes. Gomo rinoera. Kazi kwa gomo rinoera. Rinoera. Raka tukwa rine mwee china. China. Zika nzi zwa rinoera rine njuzu. Rine njuzu. Kwa mjitetele kawani. Kwa mjitetele kawani. Kwa mjitetele kawani. Rinoera. Yes. Rine mwee china raka tukwa. Saka musatore chinu chaka yere. Saka musatore chinu chaka yere kwa mkutai. Mkutai. Joshua. Nila Israel. Nila Israel. Musatore chinu chaka yere kwa. Yes. Usatore zvinhu zvakatukwa. Zvakatukwa. Ameni. Ameni. Our renowned pastor nobva vaimba kutokomboza. Kuti buruka mweya unoyera. Unoyera. Ndoda kuenda newe. Ah. Kana kuti vari kuti buruka mweya wakatukwa. Ndoda kuenda newe. Yes. Ine nhamo yenyika negungwa. Yes. Nekuti mweya wakaipa. Wakaipa nei? Wakatukwa. Saka wakandirwa kwauri. Yes. Wanzi buruka mweya unoera. Kwauti buruka mweya wakatukwa. Yes. Buruka Satani. Ndoda kuenda newe. Yes. Ndimi dzotori yawe. Kuyeresa. Haleluya. Amen. Unonzi vapostori vakuti munoera, yera, yera. Mwari vasinga gume munoera era era. Mwari vasinga gume munoera era era era. Mwari vasinga era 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 era. Chi muri kuziva zvamuri kutaura here? Vanhu vaparara nekusaziva. Vanhu vanga vaparadzwa nekushaya. Hallelujah. Amen. Ya, zvino vaIsraeri pavakaudzwa naMwari kuti musatore chinhu chakaereswa muguta. Pakaita mumwe mukomana akapindwa nemweya wakaipa. Ainzi Akani. Ndobva atora mabha egold nebhachi reuru. Ndobva aisa mupedi make, ndobva aisa mutedi. Saka vaIsraeri vachifamba kudai vaisangana nemaguta aive resistant pamovement yavo.
asimwari aita overpower those cities. Vabuda muguta iri akatorwa zvino naakanirwa zvakaereswa. Vakanga vakasvika pane kamuka smallest city kainzi Ai. Kadikini kekuti vaita ka 20 minutes itapedza. Vakarakashwa vaIsraeri nekaguta kanenge marondera. Kurakashwa. Zvokuti Joshua akati see. Jericho takangotenderera here? Masvingo akawa. Ko akawaita here? Andopa hamba vaIsraeri. Zvakanzi vaIsraeri ungana nese something wrong. Sei taro kudai. Haleluya. Amen. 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 Saka tikaira Israel pamakore iwaya. Vaita kuona paitika chinja vasina dzikisiye kuti vaziye kuti chichi chaitika. Vaikanda mujenya. Saka Joshua akakanda mujenya. Ndomba mujenya wabata Akan. Joshua akati Akan, chichi chaitika. Wabatwa nemujenya. Zvikanza ah chokwadi. Mwari ngaandirewe. Ndakatora zvinhu zvakaereswa muguta. Ndiutoona zvemutendo. Ndosaka tabhagadzwa kudai. Haleluya. Amen. Ameni. Ameni. Kuna kuti munhu akabata chinhu chakaereswa anourawa. Saka namwana akaereswa anourawa. Saka vachisimba muzvi. Ndosaka muchiona kuti munoitirwa zvimwe zvinhu zvamusingakweseni. Nekuti makakolonizwa mind yacho naSatani. Makaereswa. Makaereswa. You don't question. Kuti zvinorevei kuti kamwana kakadaiswa. Kanonzi madzibaba Ishmaeri. Madzibaba kari wani. Shona yenyu yamunodzidza ikati madzibaba inorova ngati. Kosei kuti muchinyarara pakanzi aka kanonzi madzibaba. Munonyarara sei kubvunza kuti why? Sei musingabvunzi? Makapofumadzwa ndangariro namwari wenyika ine. Saka yekunzi madzibaba iyai haisi nyowani. Yakamboitika mubhaibheri. Haleluya. Jesu asvika pane mumwe murume aive nemumwe yetsvina yakawanda aigara kumakuva. Ameni. Amen. Ndomba mumwe yetsvina yataudza Jesu kuti ndinonzi Regioni. Kureva kuti taka takawanda. Kureva kuti madzibaba zvaiva takadii? Takawanda. Vanaani vakawanda? Mweya yetsvina. Saka kakatukwa nekuti kakaereswa. Amen. Haite zvakanaka. Mashoko acho haite zvakanaka kuudza vanhu. Asi akanakira kuti ndiwo.